chete kwandinoswera ndichiita ndichitsanga-tsvaga kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei. Dhuma na JP. So JP zvaanga achiita ka kune competition yanga yariko yevaimbi handiti iyo yandaisa panapa kuti ndingozvondera mega. So competition iyi JP anga achida kuti Mazimba amuvhotere. Zvinova zvinhu zvisina kuipa nekuti maZimbabweans ndo vanosapotani Japraise handiti. So chiteerera muzukuru, kana unga usati wasubscribe pachannel panapa, chisubscribe kuitira kuti usasara panyaya dzachona dzese dzatinochiuya nadzo, because isi tinodzitora dziri kupisa touya nadzo mobva mangozvinzwira nekuzvionera. Handiti vazukuru, ndinoda kutendai nesapoti yese yamunotipa nekuramba muri pamusha penyu, musha wenyu uchikura. Na the only Zimbabwean uncle Saint, handiti right, inzwai street and social media mandinoswera achitsvaga kuti nyaya dziri kufamba sei. Takabva tasanganawo na JP achikumbirawo kumafans kuti aiwaka itai muvhotewo apa kuitira kuti tizikanwe mberi uko. Of course vava kuzikanwa ndosaka vatosvikawo pakudi pakutokwanawo palist ino yataisa panapa. But it seems kuti it didn't go well nemaZimbabweans kumastreets social media uko, especially kumatwitter uko handiti vakatanga kunyora zvinhu zvandiri kuisa panapa. Vamwe vachitaura zvona iwaka iwaona kuti supporta paipa takati #Zimbabwean Lives Matters. Hauna kunge uri unotawo something, but unoda kuti isusu tikuitire something. So hai isusu hatizi kuzokuitirawo something according to Zimbabweans vazhinji vachiona handiti ndonyaya iripo. So JP tazomuonawo achiratidzirawo matracks ewo akewo, tichida kuti makorokoto nebasa riri kukura. Ukaona munhu une business rauri kuita uchidhaivhetawo kuitawo zvimwe, chinova chinhu chakanaka. Matracks acho ndanawo. So JP azonyora akati alright, because maZimbabweans vazoti aiwa iwe tinokufarira but hatisi kuvhotera, tiri kudzorera zvawakangotipa, chaunodyara ndo chaunokohwa. So isusu tadecide kuti tinge tinovhotera pemuchinda anonzi Burna Boy. Ndiye Burna Boy here kana kuti Burna Boy, imi ndimunoziva zvakanyorwa handiti. So ndo kwavazodecide kuti ndo kwatinonovhotera, but iwo hatikurasa uri wedu handiti. So JP azopindura akati aiwa hapana chakaipa, matraki avepo ekukutakurai nekukututisai muchienda kuNigeria kwachona ikoko handiti. Matraki ndinawo haisi karafu mukatera ndo zvirikuitika mumastreets esocial media zvandiri kungokuisira ipapa. So tazoonawo Tete Zuva Bani vakati aiwa muvengi wemuZimbabwean, munhu anoita kuti maZimbabweans asaende mberi ndiwo maZimbabweans. Ameno kuti vanga vachitowo kudii. Ndo nyaya dzachona dzandiri kuisa panapa kuti muzvionere muchizviverengera vazukuru handiti muchizvionera. So what do you think nezvese zvatakuinzirai zviri kutaurawo vanhu mastreets esocial media naiye JP wachona? What do you think pamusoro pake? Natetewo Zuva Bani vazouya, the only Eben Tete vazouya vakati aiwa imimi ndimi maZimbabweans munowisirana mega pasi. What do you think nenyaya dzachona idzi dzese dzatakuinzirai? Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, chibva tatichi much love.